Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Muri sei kumativi ese enyika. Hosea Chipanga adzoka zvekare achinyomba Idi ZANU-PF timu yevarakashi zvigananda achiti iye ndivo vanhu vari kukonzeresa matambudziko, ngavabude ngavabve pachigaro. Zvinova izvo zvisiri kufadza ZANU-PF. Idi timu yevarakashi vabva vadedzera kuti unza mari yedu $500 yatakakupa pamusangano, mushure mekunge Hosea anyora paFacebook pake achiti iye haasiri ese matambudziko panyika, angada vana godobori kana maprofita. Mamwe matambudziko atori nemafactory kana kuti makambani nemaofisi ari kutoshanda kuti avepo. Saka minamato nemiteuro kana mishonga hazvingamisi kushanda kwemakambani nemaofisi anogadzira matambudziko nevanhu, matambudziko nenhamo dzevanhu. Zvinotoda kuziva nekuona kuti makambani nemaofisi iwaya angavharwe here amire kugadzira vanhu nhamo nematambudziko panyika. Zvinonzi if you know you know. Saka ari kudedzera kuti imimi ZANU-PF Idi zvigananda timu yevarakashi ndimuri kutipa matambudziko, ndimuri kutitambudza munyika. Saka chingobvai pachigaro tifarewo sevanhu vemunyika yeZimbabwe. Handizika zvinoti kudii nazvo, asi Hosea Chipanga akangobhaiza nekuti akabvuma kupusiswa akaimba pamusangano weZANU-PF pakazara vanhu akapuwa $500 of which ZANU-PF yadedzera kuti vakufarisa, vakutambira kunonyudza chiunza mari yedu ngaidzoke. Asi pavanhu vese vakaramba kupusiswa neZANU-PF Idi timu yevarakashi ndiWinky D naThomas Mapfuma, ava vakaramba zvese zvisina kana kupokana, vakaramba kukadedzera tiite yakadaro. Asi vamwe vese the list goes on, kumachechi, kunkoma, kumasports, everywhere ZANU-PF ndokwairi iri kufamba ichiita unonzi kurakasha, ichikonzeresa, and it's messing up. Imagine Zimbabwe yese yatozara nepolitiki, nepamwe pane pasingadi politiki inenge yapo, kumakambani kwane mapolitics, corruption yazara kwese, kumasports, everywhere, everyone is divided. Munhu anongoti akangoonawo basa anobva ati rega ndidyire ipapa. Saka it's difficult guys, andoda kunyepera. Chinhu chinotodikanwa muZimbabwe ndechekungoti vangobuda zvavo vakanyarara pouya new government, fresh blood, vanhu vanozobata basa sebasa kuita kuti zvinhu zvinake muZimbabwe, because right now things are messed up. Andoda kunyepera guys, it's messed up. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti Chamisa chapinda naChiwenga, maybe Chamisa kambobata naChiwenga zvingaite nani, but Chamisa tagara tomuda, Nero tinomuda zvedu isusu, ngawe vanhu vanomufarira zvisingaite. Ndiye anonzi people's president, kwete vanhu vanoda kupinda pachigaro vachishandisa jende. Thank you so much.